Unomuziva here mukadzi ari pakati? Eh? Anga ari mukadzi wemunin'ina wangu. Vakarambana? Makarambana? Gupura ndaupiwa akangondisiya kupolisi. Andisiya kupolisi ndopaakaenda norongedza zvinhu zvese, magumbezi, machira angu ekumasowe pandaenda kumasowe. Ndakazosvika kumba nemunin'ina wangu anga ndinochisvika dhoo rakapazwa. Kuti hanzi ah, baba tu vanga vari panapa ndivo vatakura zvinhu. Saka ndipo vakabva vaenda. Vakazosvika ndozorwara. Saka kubva ipapo hatina kuzonge tataura tese. Ano vana vangani nomunin'ina wako? Vane vana seven. Nomukadzi uyu? Kugara ku- Aya vane 5. Sorry, five. Ndinogara kugarden. Okay, ari kugara kupi? Anogara kumusha kwako. So wakaenda sei kuchikoro? Vabereki vanga vaona kuti handisisina muriritiri plus vana vaenda kuchikoro. Kuti ndiende kumba kwacho kumusha kwakanga kwakakiwa madhoo. Pamba pako pacho? Eh. Paripo here? Paripo. Unoionawo sei baba mukuru nyaya? Nyaya yakatiomei changamire. Taura painoreruka uyu. Eh, kubuda kwaita mai inini pamba pana kupiwa ndovakapedzisa kubva pamba vakatuta zvinhu. Kana kana munhu anga aripo vakangotora zvavakatora zvavakanga vashanda nemurume wavo ndokutanga kumusha. Zvekuti kungosiya pakadaro ndobva pangosara pakadaro. Kana kune zvimwe zvakasara usingazoti chii chakasara. Saka izvozvo paripo here pamba pacho? Imba iripo. Ine imba ngani? Imwe chete. Ndoyagara ine munin'ina wako? Ndoyaigara munin'ina wangu. Saka unoona sei upenyu huri kuitika pamusha? Ah, upenyu hwatiomei, hwatiomei changamire. Pane 7 years amai ino vaenda. Saka ndaingozama kuda kuti kana tichazvigadzirisa zvakagadzirwe sei, but haa, zvakaoma. Kutora varidzi venyaya vari pamuviri hwavo vanogona kuwirirana kana kuwirirana. Nekuti misi nenguva amai ini handakwanisi kunge ndakavaisa kure, ndaichimbopota chimbogara navo kumba kwangu. Naivo vana munin'ina wangu ndinofamba mugwagwa ndichipota ndichienda ndichiita sei, ndichionawo ndichitambidzawo vana zvandikwanisa zvandaikwanisa kuva neni pachavo, ndichida kuswededza munhu padyo nesu. Munin'ina wangu zvazvakamuomerawo mazuva iwayo, asi Izvo zvatambanuka. Haa, zvinenge naniwo mbichana. Asi haasi kuyeuka mhuri yake. Amuri ari kuyeuka pazvatanani mbichana apa, kana tikamhene unogona kundipupurira, anofuka kana siri kaviri achisvedza mhuri icho, achitora grocery kumusha, ichitora grocery mudarwini, vachienda naro. Saka iwe uri kudei? Pamusoro changamire, ndofunga zvinhu zviri kutaurwa nabamukuru vangu aya mabhaketi. Tanga takatenga midziyo yokuvakisa, midziyo yese yekuvakisa hapana kana hwani. Mwana ndiye akatizi ndakutonditsanangurira nezuro kuti vakati zvinhu zvekuvakisa zvakatorwa nabamukuru nabamukuru. Ndikati hawo, zviri zvekuchengeta vana, zvikoro zvichavhurwa. Ini ndikati kuvabereki vangu, ndikati ini ndaneta nekushandira vana, vana 5. Baba 2 hanzi vari kuita mari kugomba kwavo, vane gomba ravo nemukadzi wavo vavanogara naye. Vanochera goridhe. Eh, vanochera goridhe, gomba racho rikutoita mari, vakatotenga stand mai manje kudarweni kuva kutovaka izvozvo. Ndibva ndatoenda ndikati ini baba 2 ndaneta, handina mumwe munhu. Ndikashedza mwana wangu wanga watora zvisina tisina kuwirirana, mukomana akapedza form 4 gore rapera. Ndobva vachishedza shedza daddy vako. Ndikati ini ndaneta nekushandira vana, ndaita munhu one. Dai ndichotaura kuti izvozvi ndine kana stand yangu yandinayo kugara, kana kuti motikari chaiya ndikatomisa iyo yandikutofambisa paroti, but handisi kuita sei, handisi kuzvikunda. Imbochengetewo vana kana mawana pamunenge vana zvikachinzi handina chandinacho. Asi ndikazoshamisika kubva wafonera mwana chatova china chacho wiki ro ravhurwa zvikoro this week, kubva watomuti uyu hakuna mwana uyu. Ndopaakaenda akaperekedza nemwana wababa wangu apa, ndobva watoenda kudarweni. Pakati ah, mama, tasvika daddy vatengera mwana wavakadzi wavo asiri wavo grocery, kesi yeshuga nekesi yeraisi, zvikafanana nezvangu natsano hanzvadzi yemukadzi wavo. Tese tatengerwa kesi uikesi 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 zvakafanana nesipo 2 ma2 kg nemugrade 7. Kubva wamutumira mari $100. Ndizvo zvinhu zvavakatenga izvozvo. Saka uri kuona seupenyu hwako kunobatsira sei mwana? Ina hangu ndachida kuti tinzwisisane pazvinhu zvatikatenga. Ina hangu ndaingoda kungoti mwana, ndine vana vakomana vaviri, mwana wacho akura, vanosvika kupi vachigara kuvabereki vangu? Ngavavaitire. Tandikatenga marata 27, mawindow frame, madoor frame, madoor, zvese zviripo zvokuvakisa. Zvidhina takakanisa 15 000, zvakazosvika 20 000 nokuti tandikatenga zvikombori zvekuti vanenge vachikanya vaite sei, vanobhadhara zvikombori zvii. Saka zvese hapana kana one chiripo. Saka ngavaite plan, masimendi zvese zviripo, ngavaite plan mwana akura, vaite kuti vana wana pekuita sei, pekugara. Zviri zvekuchengeta vana vanojekesa, ndogona kuenda kumaintenance vochengeta zvavo vana, because 4 ndovasara kuenda kuchikoro. Wazvinzwa baba? Shoko rinovhikwa here? Shoko harivhiki. Kupfuma uri kudini? Pfuma tarisira kuti tinenge tichiita sekutaurwa makatiita. Next court okutarisira kuuya nepfuma. Kuuya nepamukavata. 26. Kune chimwe chokutaura here? Pamusoro inini ndoenda kubasa kuMount Darwin. Tabva kunokupa tikabva last time ndofunga mwana wacho mukomana ndiwo vanga vainaye. Ndofunga vakamukocha mamwe mashoko ekuti anga kuti rafu nambuya wake vakamuchengeta nditi. Mwana uya akazotaura kuti ah ana daddy vakanditi zvakati nezvakati. Ndofunga ndakabva ndaisa ndasina phone airtime phone ndaisa please call kuna bamukuru wangu. Bamukuru manje kana muchidaro kumwana ako harasi ambuya vakaita sei vakamuchengeta hazvizobuda. Bamukuru wangu vanditi pandienda kuwana ipapo datokumamisa ndogona kutokwira lift ndakatouya kutokumamisa kana tikakuramba tikakuramba kare. Amai vangu vanga variko nhasi havana kuuya zvavo zvekuti vanogona kuti vanokuku. Saka ini handizivi vanogona kuzondigarira kubasa kwandoenda vondirova asi handina problem yandikaita ndati kutojekesa kuti aiwa mwana haudzwe mashoko ekudaro anofanirwa kuchengetedza ambuya vakamubereka. Mwana haana side paanenge aenda aenda kwese anogamuchirwa. Toda kungopa dzidziso pakati penyaya iripo ndekuti kana baba mukuru vakadaro is 100% wrong. Zvazvinoita culture yedu yechivanhu proverb tsumo yedu mudzimu unochengeta munhu ndokwani kwaamai nditi saka ndikuti baba mukuru kana wakataura izvozvo kana mukakocha mwana amai vakamuchengeta vakadzungaira hazviite ambuya vakamuchengeta hazvi mwana haaite rugare rwakaita rwakanaka makaita profit yakanaka kwavari havana chawakwana kumba kwavo ndimi munoprofit nokuti kwakaberekwa chibana pavana vaka 5 vakakubereka iye akabereka iye haana chaawana vabereki vake havana chaawana aone kuti double kick chanokuisa pamawedzera gumi pazana mazwi aya zvimwe zvachorongeka wazvinzwa usachinjani mazwi akashata naamainini vakaropafadzwa vari kuchengeterei vana naatezvara kwa zvimwe zvinonyarika iremekedzekani vapei fuma yavo nenguva tapedza next Pamusoro changamire. Ndari chikumbiro pane mashoko avakakandidzana ipapo pafoni. Inini ndandisina dambudziko navo vakwasha vangu. But izvozvo zvavakatoita zvakatondipa pfungwa dzekuti inini kuvabatsira kwandakavaita ndichibatsira mukwasha wangu uyu aita dambudziko. Akatsitsirirwa kuna Mukaradzi. Ndikamutakura kubva kuuyi kuKaranda kuenda kuHarare kumudzosa futi kui kuKaranda. Saka ndiri kuti inini zvandakamubatsira izvozvo ngaandibhadhare. Mukwasha wacho ndoupi? Alright, now mazuva ari kutaurika ari right here? But zviri right here? But handiri kuona kuti ukuona uri kuchengeterwa vana vako vari kukudii atezvara vari kudii dzidzai kuremekedza zvinzwa dzidzai kuremekedza nyarikai zvimwe zvinhu tyora uso zvakafanira kana uchitambidzwa nomwana kana munhu achikutambidza mwana anofanira mapfiro anoita ikaucha yedu yechivanhu zvinzwa tsedzai patsika dzenyu endai mutsvaga 20 dollars yokumbira regero kuna atezvara nenda muranda endai panze kutaura imi muri two mudzoke pamashoko endai panze ndarasinge enda nakamutikiti endai imi garai imi vachauya kunayo enda murandu vachakupa vachakubhadhara ne 150 dollars kana vaiwana iyo asi ndikutaura pawakaparwa teerera unzwe zvazvinoita kana ari kudenga akuropafadza hapana anodzivisa kana murovi akavapo kana muvengi akavapo ari kudenga kana aisa ruoko pamusoro pako kuti akuropafadze kuti akukomborere unokomborerwa saka hapana chinokutadzisa kuti iwe wakamuropafadza ukamukombora ukamurapisa hazvina kana basa ita so maoko ako ari kunyungudika kana hazvina kana basa zvikumburerwa zvinodarika next